yavakatuma vanhu kuti wabe mudanga mangu uye mari yandakaparadza US $600 panyaya iyi. Uya nembowo dzako chitupa nemari dare ndinodzokora zvakare. Nyaya ndeyekuti ndinoda mombe yangu kana kuti $700 yavakatuma vanhu kuti wabe mudanga rangu uye mari yandakaparadza $600 panyaya ishi. Rudaro ndi Bernard Biviri ndataura kuna Ngwena Emily. Taura ndingwe mbili Bernard. Zvakafamba sei? Pamusoro ino. Ndini Bernard Biviri wacho. Nemusi wa13 October gore rapera mombe yangu yakashayikwa mudanga mushure mekunge inini handipo ndiri kuHarare asi mukomana ndiye akaishaya asaitigira kusvikira aitsvaga zuva iroro remangwana racho achitsvaga futi achiishaya. Zuva rechipiri ndopaakazoona mupurisa ari kuuya aine munhu akasungwa achiti mudanga umu ndo mandakaba mombe mukati umu. Mukomana uchibvunza kuti mombe une mombe dzakakwana here? Ndikutobva kutotsvaga mombe pamandisiya nemotikari ndakutobva kutsvaga mombe. Yakaita sei? Ngazi inhema isina chimwe chipomerwa cherwara. Saka akaratidzwa musoro wemombe. Unoiziva here mombe iyi? Mukomana akati ehungu ndo mombe ndiri kutsvaga. Ndo pakatanga nyaya kuti mukomana uyu ndiye akauya achitora mombe iyi, asi mombe iyi yatourayiwa, yakatourayiwa nezuro yasara musoro wemombe iwe ndiwo wasara. Tarikabva musoro nemakumbo matatu. Saka ndoetinawo atorwa naShe Nyamombe ndiye asorova nyaya iyi izosvike kwatiri. Mapurisa ari kudaro kune mukomana. Saka ndakazodaidzwa kutangana kuNyazure. Saka nyaya yakachinzi yakuenda kuno kukoti nemapurisa. Mukomana mushure mekunge mukomana atorwa akaba wacho mukomana watorwa waakuuya kutongwa. Ndokutongwa kwayakangoitwa. Saka pakutanga kutongwa kwayakaitwa haina kupinda same day. Ndakaratidzwa kuti uyu Emery ndiye muridzi akatambira mombe, akabhadhara mombe, achibhadhara wakomana wakaba mombe, wakauya nemombe. Achinzi abhadhara mari izvi, abhadhara $200. Mombe yangu inini, asi mombe yangu ini zihombe, inoda $700. Ndiye nyaya ida kupinda mukoti. Iyeyu nemukuru wake kusaidi kwake wakauya kwandiri wachingoti wambiriri woye nyaya tinoiziva iri idare riri kuuya kunoku newakomana vadaenda kujeri. Zvavada kuenda kujeri isusu ngatisarewo tipindewo redu jeri rekuti tikugadzirisei mombe yatakatora. Takatohya mombe yakatohyiwa papanze. Ndo kumira kwarekaita mombe inoita mari handira kuvakwanisa kuvataurira. Akangoti mukomana wangu akataura iye akati mombe iri kuma$700-800. Mukomana murume uyu achibva angu chema akati dai mandiitirawo $500 ndogona kukupai mombe iyi mari yenyu. Esu ndadzokera kuSouth Africa kupera kwaNovember. Handina kudayira ipapo. Ndakangoda kuramba ndakamucherechedzawo kutobvunda kushatirwa nezvipi zvatanga ndiri kuona izvozvo kusvikira takaparadzana. Asi tapedza dare risina kutongwa, vakangomwararira. Hatina kuzoonana navo kuti titaure futi nyaya iyoyo. Mushure mekunge ataura kuti tida kuzotaura after dare rapera. Saka nyaya yese mushure meizvozvo ndakaenda kumusha kwaNyamombe kunaShe Nyamombe kuti ndinzwewo kuti nhai mukadzi uyu anogara mune here, anogara papi, mombe yangu yakasvikira papi, ichindourayirwa papi.
ndakadungamira na she Nyamombe newanhu wakauraya mombe iyoyo wanga vari pamberi pashe Nyamombe vachitobvunzurudzwa nezvazvo kuti makapromiswa here kuti kune mombe ichauya naSamtoko. Vamwe vanoti isi takanzwa kuti ichauya naSamtoko tichibva tadii kubva taramba. Vamwe vakati takangodaidzwa hatina kuziva zvakaita, saka mombe yakandourayiwa pamba paEmere. Saka takaperekedzana namambo nashe Nyamombe nevakomana vaya vakaratidza kuti yakasungirwa pakamutako. Ndibva ipapo zvazi takaidhonza tikaenda paruware apo tichibva taiuraya mombe. Taingotora muri zvemapicture zvamazuva ano nanhasi ndinayo nemhuri yangu ndakairatidza. Saka takatopromisana kuti ngatiendei kwamambo kwashe Nyamombe tindokurukura nezvenyaya iyi kuti ndiri kudawo mhuri yangu achiri Makuseni zvichiri padhuze. Zvanzi ngatimbomirire nyaya idi ipere kana titi wairambawo kuti nyaya ipere here, asi takatopromisana kuti next Friday tisangane, havana kuuya. Next Friday tisangane, havana kuuya. Ndiri kungouya ndiyobva kwarara kungouya kuatenda nyaya iyo yona hasina kuuya kusvikira zuva rekupedzesera ndo mazuva mairi ekupedzesera ndatuma wanin'ina akarambopinda mudare mashe Nyamombe achirambobhadhara mari yedare kuna she Nyamombe. Pechipiri achiti iye ndoda kuona iye Bernard wacho iye ndiyo ndoda kuti nditaure naye. Ndakataura naye, zvandakataura naye ndafunga kuti zvamandidaidza pano padare panapa pamuri pano ndinofunga kuti ndoda kutaura naBernard nani nashe Nyamombe pasina ruzhinji rwese. Vakati ngatichimirire Bernard wacho timuone. Akapiwa tsamba yekusungwa akasaina. Following week Bernard ari kuuya. Saka ndazoenda zuva rekupedzisira racho iroro ndazouya netsamba pano. Ndasvika ikoko akanzi Bernard auya yari bhadhara mari yese zvataita izvi yedare. Akati handina mari. Hamuna mari sodo rese usingambotauri kuti hauna mari hazviite izvo. Vamwe vanozoti tozotonga tisina kubhadhara sei. Iwe uri kudheerera musi wakati nemusi wakati uri kuramba wese. Kwirai machovha muende kwamambo. Ndokuuya kwadaita ndine chichemo chekungoti ndiri kudawo mombe yangu. Mombe yangu yachakawanikwa musoro nemakumbo matatu. Rimwe hapachisina nyanga, hapachisina dehwe, hapachisina. Within 8 hours mombe yaurayiwa kusvika na3 toidya nyama iyi wachikandura nemaganda acho here kusvikira hapachisina mombe. Nanhasi dai kwakunzi dai dehwe riripo ndaigona kuwanawo cheuwiri chokuti handiziwo kuti mombe yangu iyi handina chandiri kuwana. Saka ndauya kwamambo. Iyo iri kutaurwa Emily. Chokwadi nyaya yakaitika sekuti tine pati takapuwa mari nevakuru yekunze ndamunotenga chii saka yePUP People's Unity Party. Saka tapuwa mari takaenda kwatenga mitikano watsanangurira kuti toda kuitawo hari yedu basi tichauraya mombe zvisi takavataurira. Musi wekuti tapuwa mari takaenda kumba. Tasvika kumba takapa mukomana murume anova ndiye muyuthi wevamwe vayuthi vedu muleader wacho mari iyi zvanzi tagai chinyi mombe ichaurayiwa musi wa13. Asi mombe iyi kana maiona musauye nayo. Takapuwa 250 ndoyatakamwa. Kana maiona kwamune maiona musauye nayo tinozonoitira musi wa12 nokuti 13 ndo pane program. Zvadare izvi takamupa mari akaenda akanotsvaga mombe. Musi wa12 takamufonera ko mombe iya wakaiona here ndikanzi mombe ndashaya asi zvandakuita ndizvo ndakutora yemudanga mangu ndiyo touya nayo toura tiuyai nayo mayuthi ndataura ndaudaidza mayuthi
nevanobika kuti mombe irewe South Coast. Takarara takarinda mombe kuti iuye nemamwe nevamwe mai. Mombe haina kuuya, akazomuka ashiya nemombe makuseni. Ko wazodi zvikanzi kwa yanga iri kwachipa yanga kaenda mumafura yakanonoka kuuya. Saka ndakanoitura ku 3 kumba kwangu. Oh, saka ko mapapers ayo nezvese. Zvikanzi aiwa ikadhi ndiri kuya naro nekadhi remombe. Ndiri kuya naro. Zvakanaka. Isiko akomana kwakutosara zvavauraya tiri zvinhu zvakachena. Vabva vatosara pakutouraya mombe iya hari ichibva yaitwa. Saka ndakazongwara pakuti imimi vakomana mauraya mombe. Musoro nemakumbo zvise apo noti mombe iyi handichaona unga yakadini yakachena noti mukomana anga ati musoro uya nemakumbo. Vakati taakuzvitora tondozvichengeta zvishowa katira wakaenda. Inini sare ipamba dhru ndikati munhu uyu ndikaita kutamba naye zvatobuda pachena kuti akaba. Ndite ndiche follow up nditsvage munhu uyu ndiende naye kumapurisa ndega. Zvishowa ndakasara ndikaita follow up ndikamunyengerera nenzira dzandakamunyengerera nadzo ndikamuendera mbako ndikamuona ndikati tikwire kwaRusapi nevakuru tindoedita zvatakaita parari. Iri nzira yekuti abvume kudi kubatika. Zvishowa ndakamunyengerera tikamutora. Ndibva ndatotanga kukomuniketa nemapurisa ekunyazura kuti munhu uya ndinaye chisoso tikatadzika panyazura tasvika panyazura takanopataura nyaya yedu akabatwa nemhosva yake vekwambiriri vanga vasati vatoziva kuti muno takabirwa mombe vakatozviziva through inini ndaenda nemunhu kunyazura ndaenda nemunhu uya kunyazura akandobvuma mhosva yake akanzi handi unotiratidza pamakatora munhu akaenda nemapurisa akandoratidza padanga rawambiri isusu kwakubva tatosara kunyazura nyaya ichibva yatonzi kukoti. Saka takaramba tongoya kwati ndakukoti tichati ndakukoti kusvika koti yakadi yakapera. Vambiriri vakatomboedzwa kutaurwa navo nevakuru nyaya yechikoti isati yatonga. Vambiriri tine urombo nezvakaitika. Asi tese tabirwa ona isusu takabvisa mari tichiti tiri kutengawo. Nhasi taakubuda dzimwe mari kufambira nyaya ipi? Imi makabirwa. Saka pakuchemanawo hedu taingofanira kungokuitaiwo sori tese takadi sekugadzirwa hedu zita redu repati asi hatisi takakubira. Vambiriri hawana chawaikwanisa kutitaurira vaingonyara tichida kuedza kutaura navo hawana chawaitidaira. Zvadaro koti yakasvika pakunopa judgment ikabata muridzi wemhosva nyaya yake akabvuma nyaya yake akatongera naye nezano dzake. Tagara kudari ndakachizodzoka kumba. Ndadzoka kumba ndo pandakunoka zvanzi masungwa kwashinyama. Ndakaenda zvishuwa zvikanzi takusungai. Tikati handina kuziva kuti mandisunga. Zvikanzi ndinoya next Friday. Next Friday takadzoka. Zvikanzi uya mudare ndikapinda mudare. Masunga tipei mari yedare ndikati pamusoro yewadare. Inini honai nguva yese ndandisi pamba. Ndiri munhu wemukadzi pamba ndini mai ndini baba zvese. Handisati ndane mari yedare. Ende ini handina kuziva kuti wambiriri wanga uye kundimangarira nyaya iyi ndiri ndakatowabatsirawo kuti mbavha yawo ionekwe yakaba chini mombe. Saka zvakadaro ini nhasi handina mari yedare. Kana muchikwanisa ini kunditonga ndotsvaga chini mari yedare. Zvikanzi aiwa watoramba kutongwa nyaya ngaidarika ayoende mberi. Saka inini ndakanga ndingori nenyaya yekuti sinzi mbavha yawo iri yabatwa ndikapuwa judgment kukoti ndakakumbira judgment kukoti ndikaripuwa rekuti zviratidze kuti mbavha yawo ndo yakadi ndo yakaba mombe. Saka handichazivo tumapati kwenjoko vanosapota tumapati twembavha PP what? People Sinti Party. Pamunotunzira kuno kumusha tumapati 20 weopposition mushuya muchiba mombe nekuti makatoronga sepati yenyu tumapati twenyu kuti muye kuruzeva muchiti vanhu vekuruzeva wakadii wakapusa. Mukuru wayo wepati ndiani? Tiri kuwana padare nekuti ndiwo wakaunza pati yawo kuuya kuno kumusha kwedu kundoti ibe wakambozwa ZANU-PF pari payakambonzwa chinzi yaba mombe. Pari pakambozwa kuti ZANU-PF yadya mombe dzekopiwa. Imimi saka hauna compensation yezvinhu zvetumapati twenyu tunouya kwechimbavha kwematsotsi tunouya tuchiba zviro zvewanhu paka achangamira ndikuda kutaura kuna namai vari kuti munhu akatongwa mbavha yakabatwa mbavha yawo kuita sekundo yakanozvidira iye pachezvake
iyo vanozviziva kuti mombe kana ichitengwa mombe ichibva inonokiriwa padanga payo manyorerana yakiriwa mopuwa maclearance form yenyu atengesa usara neclearance form rake then motora mombe yenyu mochitina iwo havana kuita izvozvo wakatoronga nemunhu wako kwaunotora mombe uko kwakufamba nayo usiku makuseni echisvika ichisvikira kuurayiwa saka uyu akaseenzeswa dai pasina awa uyu dai asina kotora mombe saka uyu akaseenzeswa changamire mbavha dzakaba mombe ndiwo awa mai nekuti value yemombe iri kutaura kuti 700 iwewe woti mombe $200 wega unotofanira kutoita mibvunzo yekuti mombe ye700 ndikaitekere 200 yakadai uye vakaona mombe ichiuya maya makagona here kuonawo umwe munhu akaita chapupu kuti mombe yauya ine mwana wokwangana achipupurira kuti isvike kwamuri? Hapana. Magwaro ekuti ivepo hapana. Saka imakabatsira kuti murume uyu abe mombe kwaakandoitora imi muchizoitya. Mambo mamirira akaita nyaya iyi ndikushama mai avo kutaura kuti wambiriri wazvo kuti mangarira sei indi ndakatowabatsira kuti waone mbavha yakabata wambiriri wanotouya kwamuri ngekutoti imimi ndimakaba pamwe chete neuyo mukomana sekuziva kwenyu saka ipati yenyu imimi ndimunoziva kwa muchatori mari yacho kuneyo wacho waridzi wepati sezvo makaenda kusaka musataure muromo yeutoti wambiriri ndakakutokubatsirai kubata mabata yenyu kutibira kubira pobho dzedu kuno kubira vanhu vedu nemumapati twenyu mazore changamire ndangotokona kuti zvamambotaura changamire kuti muri dzepatika ndiye anofanirwa kusangana nezvizvi nokuti avo wakamira vakati mombe itobude pachena kuti yabiwa avo wakashandiswa nemuridzi wepati saka kuti nyaya ibude akakupai mari yekutenga mombe anova muridzi wepati iyeye ngaasungwa wese avo watozungwa akasiye ngaauye pamusoro imambo ndinoitwa sabhuku mafunga ndiri mudare waishenya mombe ndisunya kutora musoro nemakumbo mushure mekunge tasvikawo papati iyoyo takakokwa sedare raishenya mombe tasvika ipapo takabva taonekwa nemasabhuku enharaunda yavo masabhuku 3 vachiti zvamasvika panapa tine nyaya yatiinayo paurayiwa mombe yekuurayiwa kwayaitwa yaurayiwa usiku asi mai awa sezvo wariwe representative yepati ndiwo nyakupiwa mari yemombe saka tawaudza kuti mombe kana yauya sezvo mombe yenyu isati yauya ngaisaurawe musina kutiratidza wakaenderera mberi wakamirira mombe iyoyoyo kusvika ndofunga meno after 12 o'clock ikasvika pakuuya masabhuku aya atozoenda achiti chiregai kuiuraya usiku waudziwa nemasabhuku zvainonoka taakunorara kana yauya munotimutsa toiona mombe yacho ava wakarisivha mombe iyoyo usiku nasamutoko iwoyo ikabva yaurayiwa usiku taiturirwa nyaya iyoyoyo takabva taenda pamba pavo wachitorambira masabhuku kunowaratidza kuti tionei musoro wacho wemombe yacho isi takazoshandisa chisimba tikaenda nawo mayawa pamusha wavo tikati tionei mombe yacho yamaurava takaona paine musoro nemakumbo 3 tikati kodewe tikarishaya tikati ko mombe yacho sei yadhihonwa nyanga zvikanzi yanga ichida kuti ibvurwe tikati tinosibvura mombe hadzidhihonwi musoro saka tikashedza wakomana wakaurayiwa wapiwa instruction nauyu kuti sei madhihona zvikanzi tikapiwa instruction yekudhihona nauyu chakazoita kuti wambiriri wauye kudare kwashenya mombe after uyu samutoko avharirwa 9 years awa wakawimbisana nawambiriri kuti tiri kukukombanzetai mari yenyu asi nekuda kweuchenjeri nekungwarangwara kweawa awakaona kuti ndiri kuvharwa hatichiendei kwashe tononyorerana pasi kuti zveshuwa nekuti madhetsa wakanga wambopiwa akatodarika nemastatement anga uzotaurwa afterwards it was different stories zvakutonzi munhu wenyu akasungwa watwati awa mai avo wakabatsiridza kubiwa kwemombe wakaramba kuti
waichiziwa mutemo wenyika newedunhu mombe haifambi usiku haiorawi usiku. Wakapiwa instruction masabhuku matatu kuti kana yauya tiratidze wakaita against that tikawashedza kudare rashenya mombe 3 times wachiramba. Kechi 3 ndo pakauya representative awa kuti andingafambe every time shenya mombe from Harare kuya kudare munhu wenyu asiri kuuya. Saka munin'ina wangu ngaachimirire. Awa wakati ndine zvandakataurirana naWambiriri tikawirirana, saka ndiri kuda Wambiriri padare. Kechi 4 Wambiriri wakadzoka padare, ndo pawakaramba futi kubvisa mari yedare. Kuita kwavo kwaidherera dare rashenya mombe zvakanyanya. Uye dai pasina awa uye angadai akadzembereka nemombe, angadai asina angadai asina kuita loss, dai wakatedzera mutemo. Ndonga ndokutaura kwandingaite ngobatsira panyaya. Saka zviri pachena mewe ni musha wangu wechirango chakuti izvona zviri pachena. Ndaona hangu ndimayamba ndakuita kudana nekuti musha haigashirwe separate yesadzi inongonzi kana rikanzi hero watomberera kwanga kuda kuedzawo asi vari kutozviona kuti vane mhosva hombe nekuti tendai kubva kuna nasabhuku wanga wakujekeserai kana zvazodai imimi mukaona kuti izvi hazviiti zvinobuditsa umbavha hwedu pachena rika tibva tangoigashira tibva tatongoitsakatikisa ipapa nekubvisa nenyanga zvazviri kwemuri nedehwe ukaona maribhaziva anga aritori mudhiri rekuba nekuti kana wasiri mudhiri rekuba wabva wazonge nedehwe watoita kana uri kudziva kuti ndine chinhu changu chandawana nenzira yakakodzera kuchiwana chinohandiswa nyanga dzabva dzatobviswa kwakuti zvigoshaya evidence kwakuda kuedza kuuraya zvese maimbavhawo imbavha nekuti zvese zvawakatoita anga ari matricks ekutoti watovhare nekuti dehwe racho mamarirasire kana mamatenga chinhu chenyu zviri pamutengo chaiwo chaiwo zvazvinei iyo 250 inoendwa nemunhu kuti anotenga mombe ida kutorehwa pati 250 aiwa chokwadi pakuti hazi masabhuku akandiudza ipapo kana vakataura nemaiti vakataurawo nemaiti inini havana kumbotaura neni. Uyezve kechipiri dehwe pakangovhira wakomana munongoziva zviparo zhinji pakangovhira wakomana ndifunga ndo pawakadii pawakangosiya imba dzikadii musoro uyu ndindakatorwisa kutoti musasa nekuti hedu takaviga dehwe hatisina kungoti hamene kuti rakafamba rose asi musoro neuyu ndindakatorambidza wakomana musaubhure. Wozorambidza seiko zviro zvenyu zviro zvemusangano wenyu ende muri kutaura kuti makarambidzwa kuuraya mombe usiku? Haina kuurayiwa usiku, yakaurayiwa yakaurayiwa makuseni kuma6. Vasabhuku vari kuti awakataura kuti motimutsa ndo pandiri kuti ndofunga wakaudzawo maiti mina ndinongosangana neni. Iwe kadiwe ndiwe coordinator wemusangano iyoyo ari ndiwe coordinator ndinomubvunza saka zviro zvogozoitika sei iwe usingazivi coordinator? Wanopuwa nani go ahead yekuuraya kana wasina kupuwa newe? Aiwa ndiri kureva pekuti ndiro zvatoda kuti wauraya wakatopuwa go ahead newe kuti chiuraya. yanonzi taurai nyakuba mombe munopinda naye musangano wenyu? Akanga chirudetsa kechekuti wakataura nemasabhuku matatu kuti mombe kange yauya moti dii mudaidza anizveni ko chakaita kuti ibi muzoti mombe yauya maiona kuti mombe yauya chane musakudaidze masabhuku iwayo matatu waiona mombe iyoyo chi chata mhanyire kuuraya mombe iyoyo ende 250 haingakudzai mombe 700 mombe 700 zimombe chaichaivo zibrown mufoti kadai nemuchiona mombe yakamira mufoti imhuru yene matenga mhuru yene kati matenga mombe muono kati masefti haiti be. Zvinoda kungowedzera ipapo changamire musoro uyu tichiuona waiva musoro muhombe wekuti chero even less than 400 taigona kuramba. Secondly, akasi kekutanga pamba pamayawa pachimvurwa kwanikwa paine zvinhu zvakabira. Pane umwe zvakare ari kujeri izvezvi akapa property yakaonekwa iri pamusha wamayawa. Saka tibatsireiwo mambo even iwo mapurisa kuti azoite sekubuditsa mayawa munyaya ndaitaura nawo.
wakati tiri kuda witness inoenda against Samutoko kuitira kuti pawe nemai, asi mai watiri kuzviziva kuti was directly involved, wachiziva kuti mombe yakaviwa. Saka tibatsirewo uye neustabhoni hwavo hwekusateerera masabhuku, hwekusateerera Ishe Nyamombe, tibatsirewo ipapo changamire. Ndofunga Ishe Nyamombe wari pano. Handisina nyaya ndakamboti ndasangana izvi. Pamwe pakugarisanawo kwekuti handina kutaura chokwadi pamberi paMwari. Idzi nyaya dzakutaurwa dzekuti ndakamboonekwa pamba pangu paine zvimwe zvinhu. Ndibatsireiwo ipapo. Handidi. Kana paine nyaya yawambiriri, ingori nyaya yawambiriri. Noti dzimwe dzako dzamupinda. Saka achangamira. Ndikudzoka kwamuri kuti maenzi. Imimi ndimi menge muri mukuru wacho panzvimbo yepati yonaika. Uyu nakunotora mombe uyu enga ane chigaro chipi? Angari security. Security? Enga ari security ka? Right. Ko chairman weyouth wacho? Chairman weyouth? Ariko. Apa nyaya iyi? Kuti panyaya dziri. Iyi yokotora mombe uyu. Tatsanangura tikati mari takapa tichita nemayuti akavabatsira nekutsvaga mombe. Right. Uyu achibva azoti ndashaiwa mombe. Alright. Chimirai henyu mai ndingobvunza hangu zviri pachena. Kuti uyu wenyu we-security uyu nachairman nemi coordinator ndimi makanga muri mudhiri remombe iyi. Wamwe wese wakazongoonawo kuuya kwemombe. Asi imimi muri watatu imimi. Ndimi menge muri mudhiri remombe iyi. Ende imi hamuzviziva kuti mombe inokiriwa padanga. Ndopandiri kuti achisvika takamubvunza akati nini ndazotora mombe yangu mudanga. Nokuti mombe dzatatisangana nadzo dziri kudhura. Saka ini ndabudisa nenyaya yekuti ndoda kuzopa malebha chini mari. Saka ndatora mari iyi ndabudisa yangu mombe. Ndichauya nekadi dzinoratidza kudhibhi kuti mombe ndeyangu. Inhema imba takazotoenda matoona kuti nyaya yapachena. Noti kuti makaenda kumapurisa nekuti matoona kuti nyaya yapachena yakundeka yakutoti vanhu masabhuku wakuita kwiri ndopa makachidi kuchiona kuti mungade kupona sei nyaya yama muchiziya kuti muri kuita mese. Pamusoro ningobatikana papo mambo hawana kuenda naSamutoko kumapurisa. Titori pamba pavo ndini nyakufonera mupurisa anoita zvemombe kuti ndo nyaya iri pano. Zvikanzi eitai izvozvo torai musoro woyo mubate evidence. Ndakutaura namoyo if possible vanhu ivovo wauye kustation. The next day wakaenda nemupurisa muneighborhood anonzi Moyo. Ndiye wakaenda naye paNyazula. Tisingazivi tactic dzawakashandisa wari tu namoyo kubata Samutoko uyo akunosvika naye paNyazura. Asi nyaya yange yato kumapurisa the very day atakatora mupurisa maskati. Iwo wakazoenda kuNyazura the next day makuseni. Hazvina kudaro. Kana kubvunza mapurisa izvi kuwafonera. Inini ndini nyakutoenda makaenda kavafonawo takafona. Mapurisa tatatotaura nawo takaswera nawo parari. Mapurisa nyaya yangu akutoidi ndini ndakatoaudza parari. Takaswera nemapurisa. Haina dai yakatoeka parari mapurisa chaiwo. Angere akavhamisa kakuti nyama isabiki. Yabaki mapurisa akauya nguva yakauya vakuru kumari. Kuuya zvakuprotection kanoti kuti wakanga wafanira. Vatosvika nyaya yake pano pandawapira nyaya. Kuti yapa pane urongwa hwakadai hwakadai. Iwewe dai wakaziva kuti mombe iyi haisina kunaka ungada wakaistopesa. Usina kuuraisa. Ndakazoziva changamire. Wozoziva sei wauraisa? Ndakazoziva uyu asina kuuya nekadhi ranga aririmbisa kuti kuuya nekadhi. Kadhi aigozoya naro sei komusiwo muri paradi? Handini mamuri kupa kufara. Kadhi raizoya haro mumwe musi plus mese muri musangano security wenyu. Saka uketiusei ndakazoziya iwe wauraya mombe naizvozvizvi woti ndichazoziya kuti mombe yabiwa nekuti aramba pabipo pasati pane nguva. Auswara kuti inhema dzauri kutaura.
kuya kwaro ranga richizopa umbo kuti mungi kubadese kadi ratozoya leta resa shanda bozi nekuda kuerekani but zoti ndo mungi iwe rosauya zei mukufa also mambo pamusoro dai kadi rakauya awawa awachenesi mombe bawa through card anochenesa mombe through card mupurisa webeti kana sabhuku sekutaura kwakaita masabhuku ochenesa ime hamuna chamaiziva padangara samutoko kuti ndakazoziya imi muri papati anga ukati iwe muri kutenakirwa apa woti kadhi hazviitika kadhi dai wanga wachida kuziya zvekadhi waitoti ngatimire kuuraya mhanya undotore chii kadhi kadhi pamombe yafa ende kuuraya kwemombe unozviziva ichokwadi ndikuonawo kuti uyu ndihamba mai ava ngavapuhwe judgment iyo ndiwo achanochema kumusangano wawo kuti ndasungwa nemombe yandakaba ava mai ngavapuhwe judgment yawo yekubhadhara mombe iyoyo yehe kuti aita afamba vachinozvenga ende daremunoti mambo pazvabva kwakareba nemombe iyoyo sezimurumbe mukuru achichemara mombe yake 1000 something iyoyo wandati inokodzera nemakosi ayo sezvaakaitwa pamombe vamunotiti ndofunga zvinofana zvipatsano kuti vhariyo yemombe zvimiri ari yega makosto zvimiri ari yega sada kuziva kuti vhariyo yemombe yarukrema ndiye mari 700 makosi ezvesezo vakaita 600 kusaziva avaita mombe toisa pa 500 makosi taurai makosi enyu wambiri ini ndakanda 700 pamombe yangu chaiyo kuna wazhinji wakaiona mombe 700 kwete kuti 500 kadhonza kadiki kana 200 yake akabhadhara kuri kuunza kamhuru mukati kemumusha wake iye akapiwa mari yakatodarika 700 yekuti tsaga mombe asi akatonungudza achida kutsvaga mbava kuti dzibe uyezve munhu avari kutsvaga wacho atori nerekodhi yekubva kujeri almost 5 trips ndichifambira ndichiuya kukoti kuisa peturu kusvika kwanyamombe kungoti $100 isingambonzi toisa mamwe kana 25 ndikaisa $100 full tank kuenda kumushandi kudzoka ndisina hangu kuzofamba kumwe kwenonakirwa nako $100 inokwana mari pamatrips ese ndinoti ndakafamba iwayo musi wa 16 musi wa 23 musi wa 6 musi wa 11 ndichingouya ndichizoti mamwe ekuzoenda kwanyamombe 6 trips $800 sure from Harare kuenda kwanyamombe and back. I think it's justified, which is 1,300. Then kudare matsotsi anouya achivhiringidza vanobva kubhadhara chii musangano kununganidza urikuuya chinyonganidza vanhu ichirega matsotsi ari kuSouth Africa uko vachipuhwa mari kutsvaga kune madhona vachidaro kuya kunyonganidza magariro edu muno. Mombe yamambo inoita 500
Vanovaubvisa. Right. Munozvibvisa rini? Tokupa nguva yakadii? Nditoriwo mai wasina kana. Usangokwende kuti mapati pese twese. Musangano nemari. Unourungati haune mari. Tochema utangamira kutotakadza kuri mwana. Hapana kuchema kwaunoita nekuti ndiwo unounza tumapati twenyu muchiwega muchikanganisa magariro evanhu muchindobira vanhu. Tokupa 2 weeks to pay kuti ucommunicate na boss wako ari kuti nyaya iyayi yakazoenda kwamambo ende ndo zvinhu zvakaitika. Mari iyo inoda kuti ibhadharwe in 2 weeks. Usina kubhadhara toya tichitora mombe dziri kumba kwako. Naiye bosi wako umisa mukati mapati zvinawo mapati zvinabaza magono akatoka machini sikwete nhera yeutamonere. Tinokumbirawo mambo kana uchibvira mutisiro kamutongo kaishenya mombe unoramba wachidherera dare wepasi. Yo makosi edare yanga iri mari. Makosti ayo matare $10. $10 times 5 times 6 times 3 times. 3 times. $30. Ndakadaidzwa kairi kandidewa mafunga taura chopani. Ndakadaidzwa kairi 2 weeks. Kekutanga ndo kandakaenda ndikati nini handina kuziva kuti mandisunga ndachiti pamwe toda kuuya kutaurana nawambirisa kutaurana kwatatichiita. Kechi2 ndo kandakazoenda ndikati ndashaya mari edare nokuti ndandiri kufambira nyaya idzi handina kana sendi ende for sure ndaienda kuti pati iyo indojoina handiro akangoine uchirukudya urutsvaga mari kune mari zvafuka. Saka uchitomufonera kuti ndapuhwa 2 weeks to pay. Tinoda kuti undoratidze imi ibva izvozvo zvichinoratidzwa pamba pabosi wacho nokuti ndo patichatanga kudii ipapo kusenza. Handiti moenda nemukomana wangu 1 mondoratidzwa pamba pacho ipapo. Tisimuka imweni 2 weeks to pay. No, after 2 weeks mari inenge yavo 1,300 plus 500 plus $30. Ndachikumbirawo patuisa Una chimwedzi timboitaura mupe mwedzi. Right, tisimuka imweni ndoratidzwa pamba ndokumbirawo apadiko apaoneke kopi here apaoneke kopi here kuzondora zvamunoita munozouya kana kuti mande moona mabharani anokunyorerai judgment $20 inobhadhara. Dojibadora,
Teachkach MTV inokupa inyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundudza, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teachkach MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teachkach MTV tinodzifamira. Dojibondora, dojibondora,